zvaendwa ridhimu rapindwa oindotyera. Saka ndikati zvamuchapedza taimu muchishandira vamwe kana zvichiramba please chimbotsvaga zvimwe. Haisi nyaya yekumanikidzira kana kukurumidzira mwachichikova pamumwe nemumwe. Ndiri mukuru wekudhara akangwara ndakagara pachigaro saka hazviteka munditume. Ndine kadhati kekugona zvamaona kundisona kana ndiri mudhadhiresiama. Yo ndekukamana muinorwadza kutambudzika usina chawataikati wakatavaraaadzidzi nhamo hatichamuda pano rugare ngaruzvike pano ramamwana tozotaura dzavangano kuti nhamo iyeyi takamu. Saka ndikati ndinokamati but remove kavhai pandoda clash nemabhuti acho andimboshayika zviri pakati seyo ndinopaparika ndiri parwendo ndichaisa ko ndichinge ndasvika kugomba mukombe kutoro nemashiti muchisemerera ndikuvatitimbira kuonesana tienda mumwe wangu kuda wewe jita maitiro ukaramba kuzokuzviremedza mutoro kuudzana kuda kuudzana ari pakatika ndakapedza izwa. Saka ndikati ndine kadhati kari pakatika ndakapedza zvavakuudza vana vadiki ndashungurudza vanondida vakapururudza vakatapudza chipungwani vachizadzikidza handichapedza kana musina kupururudza ndakachemedza vamwe vese ndokubva vadzidza ndavaratidza ndiri pamusoro pemabudza aenda nechikuti